Asikuya. Pearson today is date. I don't come here about Mchinjiko. Pearson is there. Even message amu. Masana muda undinongeza undita mwana mbili. Right. Adisho do pesa ngo. Pearson is there. Andrew. Right. Taure murudo titini. Chindi taure sedari. Nyaya dio itakaita muno. Takaita nyaya yenyu ana marangwana. Pearson. Pakabuda nyaya yenyu mwawe mchita ana baba isusu. Aruti roya. Pane zvirukuitika kumusha zvisufamba mushi. Saka tinoda kuti tione kuti ana baba ari kuti roya here kana kuti zviri kudini. Zvikabuda kuti ana baba yenyu ndo ari muroya. Handizvo here. Ana baba acho mukati ari kuti roya yacho ngaapitika garisa ana baba 5 akanongedzwa. Ana baba 5 akazoshortlistwa. Pakazosara 3. Handizvo. 3 acho akabvuma. Ari biko ndata mumbo mwezemu. Minyanyi inoita here nyanyi. Buda toenda nayo. Kana baba wani kama. Ana mara kwa ngosimgaito. Mara kwa ngosimgaito. Nyembe, munyadi anado kuye Mbeza. yamasho umedera baba. Aende bya mwenye. Anasema kombi, anataka mzee kombi. Ari kuvuza doda. Machindari. Angaya chance. We people yori byo. Atutorani zise. Kana mutotorwa kutoenda here. Hani we people yori. Muno muri kutorwa munhu wese kana musimuda henyu nyaya toichinja date. Muri kuti nyaya itwe here ana marangwana. Nyaya inofanira kuitwa. 1 2 3 4. Alright, aiwa, isusu pedu tovatadini. Tapetu. Asina kuuya ka. They've got very good reasons why. Garai basi. Right, nyaya yedu taita munomu ana baba akabuda aroi 5. Tikazwa shortlister, akazosara 3. Tikazwa shortlister. Paka vakasara vari 3, awapo 1 ndiye asara Pearson. Ndiye akazosara chiri chibaba apa tikazobuditsa zvinhu zvimadumwa zvinyi muhomwe mavo zvese ne murimo munomu. Zvinhu izvozvo zvabuda tikati kumbudisa tora zvinhu izvozvo zvimubude nazvo pai panze. Mukabuda panze mukanowirirana as a family kuti zvitumwa zvake nezvidhoma zvake adzoserwe Pearson. Homwe dzake dzimwe dzakati muneiko muhomwe. Waya kuti nazvo. Aizirimo. All right. Tukutaura kuzataura zvaika bambo Pearson. Inini handina nyaya nemimba. Inini nditori mamu. Maona nyaya dzatatonga kuno. Handi dzekwamarangwana. Ndotonga nyaya dzese. Mauya muno makabuda mauya nazvo. Nyaya ndai kutaura ngeyekuti baba yenyu aya emadumwa aya euroya aya zviro zvavo haachauyi futi nei nazvo manyura. Ino hazi ndawaya nei Zviripo. zvese. Zvese zvakabuda apa zvamusiya zvese zviripo. Good. Hani zvakuti uroiba. Right. Munhu umwe naumwe unohamba ane zvekuzvidhifenda pamwiri Kuti usaite zveho semurume. Good. Right. Saka ana marangwana akazouya musipo. Makamboenda Harare. Zvikazi newakomana unoitauya isusu changamire isusu zviro nyaya yedu isusu
mafambiro yakaita isusu hatisi kugutsikana aizondifambire zvakanaka ba ngekuti zvinhu zvazo zvinodinetsa zviri kundodii zviri kunetsa ndikati wakomana nyaya yakaitika munomu vana baba wavo vamwe wese varipo 3 ava vakabvuma umwe akati inini ndakatopuhwa mushonga umwe akazi vakaisirwa juzi ukadai ukadai akabva vazviburisa vakazara pese pasuva zacho ndozvezadzakandoti I think he's right kuti auya nazvo futi zvinhu zvacho izvizvi but ndizvo zvinhu zvakabatwa nemaprofita izvi handichazivi kuti pamwe dzarowa dub mix inotambika ndo ndakataura kuti peru pamwe auya nezvimwe hatoona kuti pana achagona kuzviita positive identification yacho yekunatsoona kuti ndizvo here exactly but anogona kunge akangousa same package but contents yamixwa izvo zvandichandedi kuti kusangana nazvo but all the same I'm happy Mr. Pearson Marangwana, at last you are here. Hama dzenyu dziri kufara ngekuti pakasarira nyaya yekuti zvinhu izvozvo imimi zvinhu zvakasadziswa zvitoda kuzvipisa imimi mukati zviro izvezvo hazvigone kuti zvipiswe bhozi zvikapiswa ndinofa makadaro tatirwo zvazvisina basa makataura kuti zvinhu zvinondichengeta sekutaura kwamaita zvinhu mukaronga kuti zvikatsva ndinodini ndinofa hama dzenyu ndobva dzatya kuti munofa but dzatya dzakazoona kuti idzo ndo dzinozodini dzinofa saka they were suggesting kuti isusu tatutoti zvinhu izvozvo maitikire zvakaita dai takatoziva takandozobwaira kuti tinoti zvinhu izvozvezvo zvapizvo zvidistroyiwe ndo panoperere makona ake nhoro yake tigare zvakanaka. Pearson vautanga ushayikwa pamhepo, Pearson pamhepo, Pearson pakaita makesi takapinda makesis anokwana 3-4 handizvo achishayikwa kudare uchishayikwa iwo waenda nengwanda rani rako riri kuzi ndiro riri kutipedza riri kuita kuti rimwe racho une mubobobo noti basa rotoinga vanhu vakarara unonaidai kutora zvo zvanhu hautoiti uri jaindi nemanguva azo tori nawo unoblow hautoiti zvoutambisaba pari pakazi kune doro last time vamuri doro ka last court last 2 weeks kwanguine doro ka kunyaradzo tikati mazi toda kuenda komutora ikokoko zvikazi munotoroiwa tikatofa unosupa hatoiti makatitumurukira wezvo right. Saka in short mudhara nyaya fana vasinopedza kwava hama dzavo hadzisi kufara. I'm not also happy today with the attendance yaitika vari kuti isusu ngatibatsirane kuti changambire mumwe muripo zviro izvizvo vari kuda kuti munga zviro izvozvo zvibuditswe zvipiswe zvipere vagare zvakanaka ndizvo here ako vana Pearson ndaanaye zviro zvake vati ndauya nazvo zvomwakasara muchinditi mambo imumwe ona yowe ndikati aiwa makabuda naye panze mukamudzorera inini ndakatokuti muchaona kuti paanouya unoya zvinhu izvozvo asina but wati ndauya nazvo. maonere ndinoita ngeyekuti takauya muno ngedambudziko rezvaiitika saka zvinhu zvabuda apa kuzopera kwezvakaita ndo pasina kuzopere zvakanaka nekuti taiya tiine nyaya yatainga tiinayo yengozi iri mumusha asi yaichiti pakati penyuko apapo manje panoda kuti patange pagadziriswa kuti uyo aone kubuda aone kutaure akabuda akabuda uyu Pearson apa saka nyaya iripo yainga iri kuti zvikapera izvi munhu uye atichizvo kuti kumusha kwake tochipingurana naye kuti zvakambofamba sei kuti kwati unode munhu tochiti anoze munhu zvikapera zvipi zviri kudopera tiri kuda kuti manjika munhu uyo acho abudiswe ataure tirekete naye kuti tione kuti tinogadzira sei maripire emunhu iye nawo zvirunoti zvipere zviruda zvimarisha kwenyu
Hapana udzipwa anhu eraba maprofita akachinja anhu kairi katatu achidotaura dzidzipai dzakavhariwa taura remuroizvo yakatiri mudare kangatisatenda inini handina anhu anonyemba udongwa ramwari. Even you guys, you thought kuti person is not going to come back here. That's what you people thought. He is here, and isusu according to dare rese nemunga person totozviziva kuti ndiye muroi uyu. Nyaya iripo takawirirana kuti takaita blanda kuti person zvozvanga hazvina kudini kupiswa, ende ndiyo nezvinhu zviri kuvhiringidzisa tikaronga mamodalities etakaita kuti person awe now that person is there and wati gwanda rangu ndinaro. Ngatibude panze nemhuri yenyu imwimwi pamutengwe mechidzo zvipiswe. Tazvipisa tochibvunza svikiro kuti zviro zvetapisa izvi ndizvo tabuda here tawina kuti pasina topisa iye wake. Please. Saka murudzose. Hayi drama. Nyemba ndokutaura mukupati zviro zvakaita hasina munhu mberi kwangu. Imimi bambo chete you are not the right wendaida chaicha iye wazviziva pane waida wabuda nepawindo webiboy waitaurisa zvozvirenebasa ndiyo ndaidoti habudisa zviro zviri muhomo zviro zvauya. Ngatifare kuti person wauya nezviro zvakanetsa munomu zviri kuda tazvipisa tochidaidza mweya uyu manje handbrake iye yaari kusunga naye tadambura mweya wobva wadini mweya waivharwa ndipesoro nezviro zvake tazvipisa wazorora here orit kuti wazorora chimwe chouri kuda chi mweya wotaura kuti zvomwapisa apa ngezvokunyemba ojas dzasara kupi kumba tosumudzana zoenda tibva tapedza nyaya mubve parapa imwe mauda kujarira kuramba kuti nhati nyaya inoda kuti ibva yapera uyu person urapa hana marangwana muripo kuti aramba ufamba ita kutakura haaremi bazvo kuti munoda tokutakura toenda panze apa mechis zotsva topedza akomana handiti aripo here todaidza akomana right uyu murume muroi uyu tamubata zvo zvake hama dzake dzitotaura panapa kuti madumwe ake ngazvipiswa. Saka zviro zvetapisa svikiro rotobuda mweya wayo wotaura kuti zvinhu zvomapisa madini bo kana kuti zvaita se zvapera hamucharoiwa hainyengwa nemubobobo hapasisina haitorwa amwe maitozi murudzimwa hazvichatosunguriwe zvidzimwa ngachipombera kwako ikoko chitosara kakajaini iye wakavharwa moto anhu achitora nyaya dzemakuhwava munhu pana akadzimwa mameni switchigiya panapa akadzama achibva aibva aramba ari maperiodi zvazodaidai idzo dzikanga dzakuda idzokorowa obva maperiodi apera ukaenda murume wako obva waendawo maperiodi asinawo blazi pedzinonga dzatodaidai zvauda kutoti zvidai tsva magetsi tsvata magetsi ari kuende kuzvikazipeso tinaye nhasi nhasi toda kupedzera pizo kuti muchida kupedzera andimuona futi pana uyu chekuti musateerera zvanotaura ba unotivhara nestatement takurai munhu muende pachaka mosaita homwe dzake dzese mupise zviro zvaainazvo todaidza akomana anovheneka zviro zvatsva ndizvo here handizotsvakai zvimwe zvotsvakwa zvimwe kuti kuzondaomba mobuda modini moenda handizvo here ana marangwana pamusoro itanga mbiri tiri kumboitawo rimwe ikati ndinotaura inini ngerekuti inini handina uroi. Ukaona munhu ane mushonga wake kana kuti ngoyekuchidefenda hausi uroipi asi iwe ngokusaziya kwako woti awa ndatoona uno mutombo asina masaba zvetinoita kaere zvisikaraizvanika zvinombopiswa asina basa izvo kundimbopisa izvo zvacho izvo kana mapostori anohamba nemashira matsvuku aya akazimbobuda omuna mato kundimbopisa uroi akanamatirwa iro uroi ana mira ndara peso mirago ana marangwana nyaya iri panapa. The ball is in your hands. Isusu sedare
mudhara uyu kuti muonane naye mumba kwenyu koma muchiita zvetiri kuita pana hazviiti. Nzvimbo yekunogona kumupina mudhara uyu ndepana murubazwisisa. Inini ndakakubatsirai kuti muzive kuti problem dzemuri kuita haasi vatorwa, ihama dzenyu dzamamuchifungira. Tikavadaidza vana baba, makatanga kuuya mega muri vana, ndikati chiendai mouya nana baba, kukauya baba kafraction kakafanana nekauya nhasa. Ndichiva ndatidzokerai, mukauya nevanhu vaidzadza Yutong, makadzadza this whole courtroom. Mukabuda asikana ruti nekuti arume edu ese kanodzima kamudhara kozouya kachitozotichaya isusu vacho takarara. Amwe akati vana vari kupfupfudzika, vasikana vakomana, isusu hatitorina vakadzi. Courtroom yese inei ikachema. Ndikakutaura mudhara pezvo kuti hauzwi tsitsi here, vanhu vese vavara vangani 50 ka ndiyaupa 50 baba ine varume vakadzi ndo vanga vari maybe zvekuma20, varume vanga vari kuma30 sakuti vakazara. Ndikakutaura mudharo, ndiwe mudharo uri kuroya anhu ese hauzwi tsitsi here nene takaita zvakaitika. Ndikazotaura kuti ana marangwana inini zviri kwemuri inini samambo ndakunongedzerai kuti ndo ana baba venyu. Pana ana baba venyu pazobuda shortlist pabuda 3 majaindi, pamajaindi pazobuda zijaindi chitiracho rakabuda ari peso akadzadza sofa rese nebadumwa ndoma nene ipo papo. Ndikati hatisi isu hwemambo tinopa decision yekudestroya, bhozi tikadestroya isusu pakaitika zvinoitika mune makubhekifaya kuti honai zvemakadini makaita. Uyu munhu takubatsirai tazviona zvapo, mauda kuti muchibatana nevanhu venyu vamunenge muinawo wacho wemweya kana mega mudestroye zvinhu zvenyu. Isusu toti mouya moti tadzoka chakambiri tadestroya zvinhu, tauda uchivhenekerwa kuti zvinhu zvadestroyiwa ndizvo here, tabo here, toridhaba tozwa futi chii maresults oti matobho zvatopera. But iye wakati nini zvinhu izvozvo zvikazvitsva ndobva ndafa kuti atofa tobva tamutakura akatofa mochenda kodi iye hama yenyu moenda komufutsira because izvo zvizvi in short tisingapedzi nguva pane dzimwe nyaya dziri kudotsvaka. Ari kukumirirai mese wana ndiani mukuru apa? Mukoma takaita matara anosvika 3 asi ngerechifo pesoni achitisa neuroyi nemangwanda haakutauri pamudaro ndo panosenza totwako ipopa ndo tiri kutokonya shata nyarara ndo pezvinotangira. Bambo ndimwe mwana mukuru, ndimwe makwaya muchimirira naye mwanzvengana henyu nhasi ngenyaya dzenyu, asi mwese maizoti kune dare pesoni uripo. Muri kuda kuti zviitwe sei? Mangwanda ake uroyi ari kumunetsa. Imwe akati kuna ana ari uroyiwo futi ndega ndine watokorere kurora mufara ari uroyiwa futi right. Saka muri kudei nhasi, muri kuda kuti tidini? Mauya hamuzi kusangana panapa baimwe mwakazvironga zuro zvekuuya pano kunyepa tochiti zvanhasi kuti zuro mwakachibatana kuti wagwana mangwana handizvi aim yenyu yemaurira imwimwi ngei peso muyurapo murume kudarike kwende mberi tidi ngazvipiswe tione kudarike kwende mberi azamba ipanze tipise zviro unoita kupise nitakamiri hapana unoita munhu ari mukuwakwana hapana kukona ndiro uroi tipeyo mupurisa waitende panze tipise uyu ani zvinhu zvakaozuroi hama dzake munhu wangu mukoma wangu razara wakafa akambozokunda akambonibata uroi
Gumu ndio wapi kwa kubato ule nasi uroi. Ndio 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 sasa hiyo kuna hija. Ita mui. Munaona kusarane pupa inozo kuneza kuna mangwana. Nina ndiro ibono singi ndakabalwa ndipo sizwe zvinozo uroi. Imwe ndio mwataka kundibata ina alamu mangu aire chakafa. Asunga ndoro. Sekuru. Ngoine ngatimbonyarara. Ngatimboite zvutaura. ini ndiri nganga ndiri pano ndiri zinata andishai mushonga muhomwe wangu Achinanda ananya iwo waona ndine mushonga muhomwe wangu woti uroi ana yenyu ari kudaro asinanda imukandopisa musikaroi musana imwe ana chifara house ana acho ndodo kuona antu anodaro acho iwawo aona kudini saka mwana ndakaona kuti munhu akafa akasiye pfukwa muchimunyepera akasiye pfukwa isai zviro apa zvioneke kuti unataura ana kuti apana zvimboripo zvese ataura kuti mushonga wei isai turayapa ngei isai isayapa ungewe yuno ngoe laki ka ungoe pamwiri wawa kuti mupone isai tonde isai tode kuti aziye apana zvimboripo yeyo ngei aiwa munhu unohamba nezvizvi ana asina ndaa izvozvo unohamba nekuti taurai isai muchitaura ngezveizvi izvi ngezvei ngoe rake okay rangu inini pabasa pangu okay inoshanda kwa Jesu ngemarati basa pangu inoshanda aisai zvese taura ngenyi kese ngemarati okay unosanganisa 1 2 3 4 5 kuti ngemarati unoronga yatiri zvemarati zvacho ndio vetinoita ndo zvomuno okay ndauya zviya mwafika zviya mwachidibatsira ndiyo ichi takange futa ichi chimwabata ichi chinyi iri inozwi nzuzu yejecha okay wakamboizveni handisati inoshandei zvese ngezvemarati zviri alright nenjuzi yejecha mushekera aiwa inini ndinorapa vanhu mazwa ndikirapa vanhu ndinotore mishonga iyi ndikuti watinode rake dambu ndokandapa ndoti zvitora woshe mafuta wozora zvomaitaura apa zviya acho chinanda uri werake aiwa kuurai munhu isai yenyu apo baba muchindisa sindoona chiwaridza izvi zvasarira zvacho apa parutivi pacho aiwa isai apa musasiyapa zvese isai apa asi Matoka zvinhu zvenyu tionesane isai apa ngaise zvese isai zvese ipa tora monene Isai zvese isai zvese ipa zvese hende hamusina isai apa isai apa kadona papi isai apa isai apa chimbotaisa mbuda pana tsare pane chakona somewhere pana mahoma amusinere mahoma munere isai mabude zvekuda kuzosechana muhongo kasikude kusecha baba mune mari chete muhongo atiri kusecha ba masare mari kuti isai zvese isai apa jira racho ngariendepo isai apa jairo aiwa vantu man ndori yangu ndinochengeta jifoni ngejira rangu akapokasiye jira ira namarangwana ika marangwana iyo ukasiye jira jira ngari piswe jira ngarienda munotengereka bheki munotengereka bheki ndati jira iri rinochengeta foni yangu ndopanesa batai munhu akomana ndibatei
ndibatei kwa ndibatei takaidemo mutotema so mutemwiba asingakutaurirai kuti akomana imwe kidaro mukasaona kusara nepfuka inozompedza hapana chandiro ini mishonga yangu yemanaki ndinopa vanhu ndotorapa ini jira ngariende ndokupai rangu munoise foni ramburai bhande rangu ramburai bhande pera unebanga aputire foni kwete iribe ngaputire nerangu iri ngarenda apa isai machiro rano ndio raromaona ngatanga isapa tikupei ndio rakaraka putire zviro ona imani aiwa amuna rimwe rese mabhachi atakafuta seku asori tamuseekusunungukai ndinosecha seku ai macho mange kuteresunungura imwe vurai machis ingaivhuru patanigeri unzai unosekuru Abhondi ngaenda apa. Ngaende. Ndio rukume mare dzenyu dzese. Aufi makafunga. Ngaibizwe. Isai mabhondi. Pisai. Apa sisina ere mahomwe make tarako baba ndere mwana komano zvanaka masekuru mwaona kuti akumuchenura ipamberi amoni apana chasara mubhutsu tiri kuti mubhutsu munopfekerwa kana mushonga ai mama ndikucheke mama zive nichounozivayo tonokuona kuti nhamo yenyu yemunoto taipedza katisapera ere muzimba mwenyu ukaona unouya futi kumasoro kwangu haisati yapera ukaona unouya futi kumasoro kwangu
Usata polisi ngobabu. Mwe mureketa. Tutafanya mpaka. Haba ito mata. Wewe ndio mposho inani mposho. Inganga. Baswara. Ngea hapi. Baswara mfano. Ni ndio inganga. Aliso mposho. Amba isegustue. Madi, andina report. Tibire it is. Zapiswa. Right, fine. It's okay. Ndozo mama gara mama ngati ndozo tiri kudini. Tiri kuda. Right, saka chema kuda chima. Chisechwa. Zachaicho zo ndizo ere mafuru masununguka ere. Then fine, it's okay. Saka ngazvitwa. Tiite zvinopera pane dzimwe nyaya dzikuda kuitwa panapa tiite tichipedza. Right, chiremboita apa basara. Rodi mterere. Aiterera. Handeti. Utaona zinochekwa. Iwe mtare wasita urandiyani. Terera basi. Ndikutakaderera. Ndara jigwe mudare unozati uri mudarere kuno. Moda kuti vana vachengetwe. Ndati problem yenyu muchazotaura navana kumba kwenyu. Ndida urai. Kwanzi moda kuti vana venyu vachengetwe ere, mhuri yenyu ichengetwe ere. Pindura izvezvo. Kwanzi moda kuti mhuri yenyu ichengetwe ere. Chinero nani? Nemi namwari. Yeye zvino kuchengetwa ni Saka mwari. chimira nditaure nembi. Saka ndichimirai nditaure nemi. Handeti. Mukunge mamira ndataura nemi. Kwai mukunge mamira ndataura nemi. Kumire kumuchaita kuteerera. Kumira kwamuchaita handi kuteerera zviri kutaurwa. Mateerera zvandiri kutaura. Mateerera zviri kutaurwa. Mayambusa mhuri yenyu. Makuyambusa mhuri yenyu yowana rugare. Mayambusa mhuri yenyu. Mayambusa mhuri yenyu. Nemiwo munoyambuka. Nemiwo munowana rugare. Mazvinzwa. Chinomeza kuti mwakitaura kula mwoto usapingura. Unozozvipindura paunoza ungorambi uchipindura. Petinoda kuti mupindure toti chipindurai. Panenge pari kutsanangurwa. Imi mungati munhari utsanangura mupindura here. Munotanga utsanangurirwa mwapedzerwa monzi chipindurai handizve. Imimi baba imimi. Kwanzi baba imimi. Munenja baba. Hey, Iseyu. munenjaso. Pana uroyu masunja. Masunja wana kusunja kwa uroyu. Iseyu mbusu. Ine basa renga ndakasika ulano. Ba. Ndati munotonga uko. Imimi baba. Baba kwanzi teerera. Ine andiri sokumanikizwa ndisika. Mamanikidzwa. Kumanikizwa zvokushanda kutenda kuti Chii chemamanikidzwa? Amboti muroi ndiani? Saje zviro zvangu zviri pishaba ni Uyu mutemo wemuno wetiri kushandisa. Zveanhu apisa zvozvenyu ana enyu musada kutipinza kunyaya dzenyu ana marangwana. Ana enyu ndo ane nyaya nemimi muchapedzerana. Handiti muchabuda muno endai maarova ese. Musada kupedza. Shut up Ndara. Mabuda muno umu vana venyu ava mobva mavarova vese. Musada kushungurira isusu titori dare tiripo nokuda kubatsirai. Musauya muchida kupopota muno. Mabuda apa musanorara nhasi kusvika weekend endai muchipopota everyday muchipopotera vana venyu kwete kupopotera isusu. Hatisi ana marangwana muno mushata mira Mundara mira muteerere zvinoda kutaurwa. Akomana ava varipo kuda kumutaura zvavari kutaura. Apedza kumutaurira achakupai nguva yekubvunzei mubvunzo tobatsirana. Kwete zvokuti pemafunga kuda kutaura motaura. Munoziva kuti mukataura musina kuti musina kuzitaurai imhosva. Imimi taurai vanonga kuda kuti vachinyara tokuripisai mese. Kana kuti nyaya yenyu imimi tikaona kuti hamusi kuita comply hatigoni kuenda nayo mberi. Bodzi hatina zvatei tiri kuita. Iyo zviita kutopedza nguva. Munoteerera zvavari kutaura. Vapedza kutaura tichakupai nguva yekubvunzei mubvunzo. Hamuti vachitaura mubvunzo. Tinozokupai nguva yekuti mudii mubvunzo. Madzibaba imizwai. Baba inzwai. Panguva yandanga ndichinamata. Panguva yandanga ndichinamata. Imimi baba. Nemimi baba. Nemhuri yenyu ishi. Nemhuri yenyu. Mukunamata kwandakaita nemimi. Kunamata kwandakachita nemi. Nemhuri yenyu. Nemhuri yenyu. Mukupfugama kwandaita. Mukupfugama kwandaita. Ndinotarisa imimi. Ndinotarisa imimi. Ndini baba. Nokuti imi ndimi baba kuvana.
Munoziva ere kuti mimi baba muchibarwa nababa venyu muchibarwa nababa venyu zvamuri kuti ndo zvamuri kuita zvamuri kuti ndo zvamuri kuita imi ndizvo zvamakabarwa nazvo sandizvo makabarwa nazvo zvakauya munyama yenyu sekuti sekuti zvatosvika izvo hazvina kudaro imimi ndomwe ndo basa renyu kuti ndo basa renyu rokurapa sandiro basa renyu asi nyaya yakaenda kunoitika ndeye makatsvaga masimba iwawo matsvaga masimba iwawo makatoatsvaga kune dzimwe n'anga munokuto muchataura kundimaningisa kuti tenda zvandisikazivi mutenda mazitenda nditemeotoraide mumutemako kuti naku ndiri muroyini Amuna kuti muri muroiba. Amwapishapo zviro ndikupisha uroyi. Ndakutaura kuti imwako mwana kuzviro zvaunopanga unobuda munomu izvozvizvo nyarara zvauri kuita izvi dare kutaura iwewe nyarara unozobvunza mubvunzo haunozitaura baiwe idei chine zvinhu zvakapusa kudai zvemudhara mukati mwedzinza renyinyi hamuna kubatana pamurizinza here unaita akumira kuno kunenyukanomboendaipazi mukati memhuri yenyu kuerenge kuna tate guru ndikuerenga kuna tate guru pane mishonga kana kuti mitombo yakakambiwa kana mishonga kana mutombo yakakambiwa asi kutatasara ndiri kuona dota mune nhau inoende koubata kuna musharuka kana kuti baba kwanzi kuna nhau inoenda kunobata kumusharuka kana kuti kuna baba ndisingatarisi henyu kwemuri nhasi kuti ndiwasara uri baba ndisingatarisi kwamuri nhasi imi kuti ndimasara muri baba nhau ino yaane nguva nhau iyi yaane nguva asi kuti wasara uri baba asi kuti wasara uri baba watsvake chivhiko wakuenda kunotsvaka chivhiko chokunozvivhikira asi uchivhika mweya uno kana kuti ngozi ino yakuenda kunopisa vamwe yebo unoti kurapa inini akatadza kuvanisi kudziona kwanzi kurapa munorapa asi akatadzenye handisi kudziona munoti munorapa asi akatadzenye handisi kudziona tiri tese kwanzi tiri kunzwana nene tizwanani zvakadaro munadzo handina hana taini ini ndinochita mushonga miti kupa vanhu vanenge vane chirwere nemusana unorwadza ndomupa ndode musana wechirume ndichigadzire mushonga wake ndichimupa ndire chikotsoro ndichigadzire mushonga wake ndichipa munhu ndo zvandinoziva zvizvi hakata kudai handina gona handina asi munofamba nemitombo yekuvhara asi munofamba nemutombo yekuvhara kuvhara chii kudzima kana kuti kudzinga akuna zvite zvekunotaura ere wayaongozi uyu unofana kuti ufembwe urekete utaure kwaunobva uende koripa moenda kunoripa mapaurana kudai pano mapaurana usunganzi pake dai usunganzi
Sikuna akaenda. Asikuna akaenda. Nomukati memhuri yenyu. Anotochema futi ndimi. Anotochema futi ndimi. Kuna ndini ndinoura munhu ere. Machiti ipfokwa yakasiwa ndiana baba. Ngeyangu ere ini. Ndinge kaura munhu wacho. Inini chandinoziya dai mwainaso kubvunza ziya. Baba nayo. Izvaita ngani? Dai mwainaso kubvunza ziya. Kendinoziya ine baba vedu vakuru chaivo vakaroora mukadzi. Murakadzi waiva musira. Chibomera kutaura. Nanhasi unoyati ndiyo yetinohambira iyoyo yambuyayo. Chibomera kutaura chimboteerera zviri kutaurwa uku. Nditaura kumwe pandiri. Right, in short, imumba muno nguva dzinenge dzatopera. Arumira ndimwe akomana akuru airika imi. Uyu ngaamiswe akambodaro hatina kwetinosvika ba. Imimi dai matibatsira kuti imimi ka mune zvemunobvunza imimi zvakawanda zvemunoziya ndimi futi ma-affected parties handizvo. Chibva mwachitaurana avo mubva matsanangurirwa zvoruda kuitwa kuti mwati mweya ubva wabuda mweya iwowo ngaubva wabuda mubva mazwa nemweya iwoyo kuti zvagadziriswa izvi ndizvo zvaita here neni. Tikada kuti tiswere tichitaura zviri kuita pezvino piyozemeka utori netsoro dzake dzaanenge ari kutovhara ipapapa toramba tichitendera panzvimbo one time ichipera abviri kuti muchiwe mutauri ava vanokupai guidance yekutaura kuti zvinhu zvenyu mune zvinhu zvamapisa neinei bvunzai mubva maonerwa kuti zvinhu izvozvo ndizvo here zvava zvichidai ende vanogona kubuditsira here mweya wemunhu iyeye akafa mubva mazwa munhu wacho achitaura kuti zvaitwa ndizvo ende inini chendiruda ndechakati chakati chakati bhozi ndimwe muchada kuzozvibatanidza nekuti izvozvibatana ngatiite ipopo titi kaka ngatipedze tiite dzimwe nyaya ndizvoka right. Saka ngatifambidzane ndizvo pane mazvinhu zvese saka ngavatonga vachizwa still panyaya dzichada kubuda haana chaanomubatsira haana chaanomuita ende hatisipo hedu kuti tinyanye kuda kuti tinge tichiona kuti akaita izvi ndiani toda kuti tizwe kuti process yamaita nhasi pane zvafamba here 1 2 mweya wesvikiro wechikwambo zviri kunetsa zvacho unobuda here wabuda wobva wataura mobvunza imimi kuzwa zvourudii zvouri kuda totangirepi ipapo zvokuswera kubvunza piyo sonhuruka totoziva kuti muroi iye wacho unotoziva kuti muroi ndatobatwa saka kuti tirambe chimuta kuti uri muroi unoramba chiri handisi muroi muri kutinyembera nduranu handisi kunyembera tinosvika musi wemande chiudzowezaiwo hatinei nazvo basi takutoziziva bvo dzakamubata zvimwe zvacho mazvipisa chibatsirwa yapa imi mana maramwana maproblemu emi now ekumba nekuzwa kuti mishonga yatsva apa ndiyo original here kana kuti mafeki kuti paine inode kotorwa anobva ataura kuti haisiyomba pane zvakati zvoenderwa swigiro renyu shai racho rotaura kuti zvakati mubatsirike mukana wenyu imimi neweru mukomana handizvei uyu mudhara uyo watonyura uyu zvatopera kana inini ndotozvati hauroiba saka ndoti musiyei izwai nyaya iri muno haisi yekutsvaka muroiba ngeyekuti tibatsire vana vane matambudziko kwete through yuba pane munhu akaurayiwa mudzinza renyu musati mabarwa baimu une mweya uri kunetsa vanavo ndiwo wetinoda kuti ubatsirwe ubude apa utitaurire way forward nekuti urudo uri pwanei hatisi kutsvaka haisi which handing hatisi kutsvaka aroiba hamusi muroiba chinyararai hamusi munotsvake mudzimu unodai unonesa apa pfokwa yakadai inonesa apa tinotsanangura zvetinoziya chizwai tapedzanya imimika tapedza nyaya dzenyu anhu izwai mudhara pesoni anhu ese tapedza vabuda tichasara iwo nenyu tiri 2 wochibva wana chonditsanangurira tiri angari tiri 2 ava sei wabatsirwa hamuna muroiba munomu tinozwisana mune nyaya dzouroi here munomu hatina nyaya dzouroi awa ngevako vana muchapedzerana mwagumba kwani hamusi pamarangwana iwo usaunza nyaya dzaana ako panapa munhu akuunza panapa vana vako tichakupai ground ndine nzvimbo iri panze apo pasina chinhu wobva waenda kuita boxing ikoko hatisi kurwisana munomu right ngatifambe toni itai toni ari kumira apa ari kubvunza pa ndiani tifambise ndima titi gagaga
itaitona kuenda yapa tizwe zviri kuitika mubvunze zvese zvomwaindibvunza zvezvo mukasiya kuzvibvunza nhasi pano unokudani pawindo zvaimabvunzai aonaona kuzoti iyo zvimwe akandingwadza nhasi hamudi munova musina maro yenyu zvese nemasvikiro nengozi dzenyu vamwaenda zvachose andimoona kuti tibatsirewo titiitirawo tibatsirewo vakomana wanyaya iri panapa wakatoroyiwa kandi maitwe chikaranga mhatso yaingemo mhatso yokudirwa amuizire tinoiziya takaizwa yeyaidirwa makazosingire papi mukati mwemusha wenyu imwemwe paukama hwenyu mhatso yenditokupa iyi ine anhu akadirwa handadzi nehandadzi gadzikwe pamhasapo nejira rekuchena nemapfunde munoti muri dzindani mwasi vanhu vamunopaurana iri mhatso yechibaba munene andizve saka makazosingire papi ndiri kuti inini mhuri yenyu achazogara zvakanaka ba akunda enyu kuti pfuma dzibuda apa pari kundinetsa ngei mweya yakuta kuti haiwazve ndini ndamwamuna wei nemhuri vari kukomberena asi kana hanzi tiri kurarwa usiku huse mukaona tazouya kuno kwachifu kudai tinenge tazwa nehanza dzedu kuti dziri kurarwa ndo zvemene ndo pendiri kuti chinotange kudiwa ngechekubvise mweya uno asi mweya uno hwakauye mukati mwemusha asharuka ayo anga ari pamwepo kuri kutenderana iri mitombo yekunze pfuma mukati mwemusha ikasitokupe mukadzi zvinova zvakazopedzwe papi apa asi nhasi uno kuti nditi imba iyi ndichiri kuiona iyi yazare mukati mwedare remweya badzi pakuona kemazvino chaipo chaipo handichazvioni basa kamba kakasiyiwa kachatuwa kabva kasiyiwa kamba tazotaura kuti kamba kakambori Kenya ndokuzototi zvizoti tototo yebo mwainga nebhuru dema ramba yakadiwa rainga nezvida nezvida nhau dzenyu idzi ndingatenderera chinodiwa kubudise mweya uno unondizwa chinodiwa kubudise mweya uno ubude kuti kule kwende kooripa boende kooripa ando zvatiri kutoti titodaro semhuri tione ndio hanza dzigare zvakanaka nevana vedu asi inini ndiri kuti pane musharuka wakasiya tari kuti munofanira kuenda zoende kooripe pakati ndokungana baba anenge kura kwavasharuka acho hatichazivi matanga aino aizara nepfuma embesa matuva hatisaite kushanda paoma hatizaenda nemhuri gore ngegore mukati memisha wenyu maitwe chikaranga chaidirwa nemhamba azoishaa zvaitwa zviro asi nhasi uno aichazvona mweya wachikapa kupusa kuparadzanisa chakuitika nhasi uno kuti muzopinde mukati mwematare inhayo kuti umwe naumwe paanonga ari nemhuri yake unozvihambira asi chamuri kuita mutoende kopumha kana kuti kudzinga hemuri kudzinga achisiende kure chiri kudzoke pane umweni wenyu moguva mwakupedza munongedzana mari kuti ndiye muruyi asi ndinoti hondo kana kuti dzinde renyaya iyi kubate muridzi kubate mweya wacho midzimu yenyu mukati mwemusha wamushinapa yapimba ngemutorwa yameni vakataura ana sekuru kuti mani mukono umweni hatichagoni kuchagobvira ino saka ndinoti ini ndapedza kana mwino kubvunza mubvunza taide kuti tichitaura nemunhu uyu tizwe zvaanoda kuti unode kuzwinyi ngekuti zviro zvakanga zvakaitwa ngeabereki tochione kuti zvingashandwa sei kuti munhu unowu aoneke kumusha kwake tione kuti tingazvishandisa sei tizwe iye wacho deura yangu amusati mwaringaba yanambovhura ndio akata mushara imunga mwadurisa handiti
tingatakura sana kutaura zvekuti simudza mabhisa apa kuvhura ndapinda semhari kuti matomwa nesimudza asi hakatadarova pakuti muchiise pfuma yacho apa mozoduse yekufemba inenge iri mari yebeura i60 yekufemba 450 ana maramwana ndiyo mari ndidzo mari dzacho dziripo here kana pasina tikasikoti gagaga ngekuti chinhu chinonzi kubatsirwa zvakafanana nemunhu uine kenza ukaenda hospital unozotoita chemotherapy ndidzo mari dzacho idzodzo otherwise kuti mazonegoshieta ngezvondozwana but ndidzo mari dzacho ndidzo kwese kana kuenda kupi ndidzo apeno kuti paina kufemba is not less than 400 hakuna kwezvino kana kupi kana imuni mwakambofamba munondozizwa are you ready, are you prepared, if not tivharise matare toronga kuti mwada kuzonga muchienda mwega kana kuti muchida kuzonga muine mupurisa kana kuti tidai tiite timhaidzane netai iripo here mari mari iyo ndaifoti pamwe tinenge takangounganawo zvotese tikati kamukwe nekuti kundoona kuti andoya anhu ashomani saka muri kuti toita sei mambo uchipo here apo panyaya dzenyu todoti tikiriye mambo ngokuti mwamuchiti mambo ndichimutaurira kuti nyaya ngedzani ngedzeni inini ndasvitsa pane munhu unomupedzere bhora izvo zvinhu zvapiswa apapa munhu wacho waibva atobuda unotaura kuti zvinhu zvamu zvadai apeno zvine zvimwe zvemunoda kuti muzwire muone kudai but nyaya yekufemba ndiyo mari yacho hazvikwanisiki here kuti tinozondobvisawo apo tikamboona kadoka tiinako mune mari tinenge takuchitombobvisawo 100 iripo ndinoti endai muunganidza nekuti kubate mvuri handiri kunyengerera handizwani endai muunganidza muzotaura kuti aiwa zvaringana ngazviitwe pakanaka handiri manizwa tiri kuisa henyu neura yangu zvikumwe zvitana 60 moda kukwera nekuti ndingatani inhau inoda kuti mubatana vanhu vadari angakutanga kubatana ngekuti mukasadaro muchapera hamusati mwapera pa ana baba hazvikwanisiki kuti tikutoona kuti wenyaya idzi tinotsvaka mari tinondouya futi pano nyaya yacho yoitwa tokupa mari yake ana baba muchingodzanawo unofuzwa here bamonyaipa ndo nyaya iri kunetsana iyo yataurira pano hatisi kuti tiri kumukoma inyaya yekuti iri kunetsa akunda inonetsa nzvadzi jeni ukorurwara uko haasi kumurume wese warumbonetseka ari umusha samaona takudaidzai pano ndo nyaya iri kutinetsa yekuti tiende koripa kune munhu wacho ndo nyaya tainetsana futi naye kumashure yambuya iya yekwambuya takatomboti one zvikatombobudira iyi ndo nyaya iri kunetsa mumhuri yese munomu dara ndatinyarara iwo hapana zvokutaura ndowatonga hapana hautombobudisa kana sendi vana vako nevanembobudazvapa ngenda utoseka ndovanosunga munaiti mari dzacho dzisabuda saka dai vanzoti mubatanisikana pahafu panongoti tiitire kuti sekuitai kufemba nofoti tichibve munomu takataura kuti endai mutsvage mari kuti mufemberwe yakati hino aripo asi dzinza rese rakazara munondoona baba akagara apo ana maramwani wechamwana mukomana inzwaka nyaya yenyu ndakutaurirai muchikupi